sekuru tasu ndiri kunzwa kuti mune rwendo rwamuri kuronga kuenda kuZhombe kunzvimbo yachief Kwesela ndizvo pakamira sei? Ndinowapwere ndinavazukuru vandisomudza kuti sekuru isu musha wedu une zvakarema uye mumusha medu mukomo hatingagoni kufamba kuti tingatakure musha wese tishuya nawo, saka uyai mutiitire mumusha medu uye vawirirana mambo izvo. So ndotore nenhungamidzo dzandatungamidza dzitore pamambo vanhu vatoungana, saka inini sasekuru ndiri kutera mumashure mawo izvozvo. Tinoziva sekuru vazhinji vakanzwa kuti muri kusvika kunzvimbo dzakaita sana Zhombe, panogona kuti tinoona here mukana wekuti tiitewo kana kadare nasekuru tasu. Vazukuru vakasununguka here kuuya panzvimbo kana kuti pamusha pamambo pamunenge muchibatira basa? Hazvina kuipa, mambo vanhu uye ini ndini tiri chinhu chimwe chete. Kana wasvika vanogona vaitobatsirika, hazvina dambudziko, asi zvinozoperera kuno. Tatenda sekuru.